Sarura Kids. Sezvandambotaura kuti nhasi tiri kungotaura pamusoro peukama hwedu isu vechiShona. VechiShona zvoga. Paukama hwedu vechiShona tine maancestors. Maancestors nechiShona vanonzi tateguru. Tateguru. Tichibva pana madzitateguru edu tinoenda pana great grandfather. Great grandfather vanonzi madzisekuru. Madzisekuru. Tichibva pana great grandfather, mudzimai wagreat grandfather ndigreat grandmother. Great grandmother vanonzi ambuya, madzimbuya. Ndiwo madzimbuya edu. Tozobva todzikazve toenda kumadzisekuru edu. Ava ndivo baba vakabereka baba kana kuti baba vakabereka mai vanonzi nechirungu grandfather. Muchishona tinovati sekuru. Grandfather muchishona tinovati sekuru. Tozoita zvakare grandmother, ava ndiamai vakabereka baba kana kuti amai vakabereka amai vanonzi grandmother, ambuya kana kuti vemazuvano voti gogo. Gogo. Tozobva munyika yedu yechiZimbabwe kune anonzi mapolygamous families. Mapolygamous families aya haiwa anenge aina father vachiva ndivo baba. Father ndivo baba papolygamous family. Vozoita inonzi first wife. Baba vanotonoroora, kutonochata. First wife ava vanonzi mai guru kana kuti vahosi. Mai guru kana kuti vahosi. Pozoita second wife. Second wife anonzi mainini. Mainini. Tichiripo papolygamous family apa, ndoda kungokuudzai kuti papolygamous family baba ivava vanotenderwa kuita madzimai anosvika kana 10 remadzimai, vachitonoroora, vachitochata navo madzimai iwayo, vachitonzi ndo varidzi vomusha vepamusha ipapo. Asi papolygamous family chinhu chandoda kuti muzive ndechekuti munhu mudzimai anokudzwa zvikuru ndavahosi, maiguru, vahosi. Vahosi ndivo vanetenge vachitonga pamusha ipapo, vachiudza mamwe madzimai zvokuita. Tozobva tine yatinoti monogamous family. Iyi monogamous family ndo yanyanya mazuva ano, sokuti vanhu vakazozviona kuti a ah, ehe, kuita madzimai akawanda kwakanaka, asika kunonetsa kakuzochengeta vana vacho. Kuwanda kunenge kwaita vana neupenyu, lifestyle inenge yakunetsa, yachinja. Saka vanhu vazhinji iko zvino vakuita mamonogamous families, asi mapolygamous achirimo muZimbabwe. Hatidi kuzviramba kuti haamo, arimo. Mumonogamous family munenge muchingova nafather, baba, father, baba, namother, amai, mother, amai. Iyi ndiyo inonzi one to one kai. Baba ndivo vari one, amai vari one, hapana mumwe mudzimai. Nevana vanongozvarwa mumba iyoyi mumonogamous family ndivava vega, vamai ava nababa ava. Asi vana vanozvarwa mupolygamous family vanenge vari vari vana vahosi, vana vaamainini, vana vavamwe mainini, vana vavamwe maininizve, vana vavamwe maininizve. Saka madzimainini wayo kana akawanda, baba ivavo vanogona kuguma vatone vana 50 chaivo, sokuti madzimai anenge akawanda vachingobereka. Zvakare vana ivavo havana mutsauko, kunyange vakawanda zvakadaro, vanenge vachingoziva kuti mai vakuru ndavahosi. Kana mwana wekusecond wife kana kuti wekuthird wife akaenda kuchikoro, akanzi zita ramai vako ndiani, anototi, "Which mother?" Akabvunzwa naticha kuti une ana amai vangani, kana baba, baba vaine madzimai 6, mwana iye anotaura kuti, "I have six mothers," kureva kuti ari kubva mumhuri ine vana madzimai matanhatu, 6 mupolygamous. Asi mumonogamous family vanongova ndivo baba naamai, zvichibva zvangogumira ipapo. Saka iye nhasi ndamboti baba ava naamai ava vane mhuri yavo vemumonogamous family, sokuti tichazoda kutaura muzvirongwa zvinoenda mberi pamusoro peukama huchiuya kuvana, mhuri yavo. Sokuti vanhu vari monogamous ka, havasi kuita vana vakawanda wanda, vanongoitawo vana zvinongoerekana, zvinongovafadza vari vaviri. Toti pakubvumirana kwavo, baba namai vava vakabvumirana kuti, haa, isu ndofunga tikaita vana vedu vana four tinenge tatokwana. Saka vane dangwe ravo. Dangwe means first born. Dangwe means first born. Dangwe ravo rinonzi Farai. Vozoita wepiri. Wepiri musikana anonzi Chipo. Vozoita wetatu. Wetatu mukomana zvakare anonzi John. Vozoita gotwe ravo. Gotwe ravo anonzi Maria. Gotwe, gotwe means last born, anonzi Maria. Saka baba ava namai ava vane vana vavo vana, vakomana vaviri, dangwe ravo Farai newechitatu John. Vana vavo vasikana vaviri, wechipiri anonzi Chipo nerugotwe rwavo runonzi Maria. Muzvirongwa zvinoteera ndenge ndichida zvino kuzokuudzai kuti ivo vana ava, Farai naChipo naJohn naMaria, ukama hwavo huchanopfekerana, huchipfekerana hwakaita sei kuenda kumberi uko kwataita tree yedu yefamily, yekuti ukama hwedu hunodzika hwakaenda nekupi. Sokuti ukama hwedu hunopfekana pfekana, hugopfekana pfekana, zvokuti pokupedzisira, pamusana pekuti madzitateguru edu airoora madzimai akawanda, vamwe vachitoroora 10 remadzimai, vana vaitoguma vazowandisisisisisa. Vagozoguma vaakubisa mombe dzeucheka ukama vachiroorana pachavo paukama. Munoziva, muZimbabwe hapana chino izwi rinonzi cousin kana nephew kana niece. Wese ihanzvadzi kana kuti hanzvadzisikana kana kuti hanzvadzikomana. Saka tinongoti mukoma wangu, hanzvadzikomana, hanzvadzisikana. Kana vari ana baba, ndana baba baba. Muchaona izvozvi kana taakuzoenda kuna naFarai uko, vana vanaFarai nanaChipo ivavava, zvavanenge vaakuita vachipa ukama hwavo pamusoro paChipo naFarai naJohn naMaria, kuti hunenge hwakapfekerana, huchipfekerana huchienda mberi hwakangodaro.